Wakuenda kupi? Chiwewe. Aiwa zve. Usina anosiya kana sendi. Ah, iwe. Ah, iwe. Sendi unozi. Unoda kuti ndipe napa ndidyei chii? Ndoswera ndichidyei. Iwe unoda kudya. Ndipe kamari yekutenga chikafu. Iwe shamari. Komana chinongochiendesa ku. Vakomana, vakomana. Ah, Chii hapana wewe? kwari kuenda nhasi. Ndiripo ini chihera. Hapana kwari kuenda. Tona wallet yako iri kupi? Aiwe mbomira ka. Ndiratidze wallet ubude Iwe, dhoo iwe, wallet uende. iri Ndipe kupi? wallet. Tora kamunhu macho. Ndoshunge munhu asina kutengerwa. Ah, kutengerwa kuita sei kwe? Nice. Ah. Mune maID chete unza Eh, maID. ndoda kutarisa. Ndega ndigutse maziso. Vakomana. Ndoda kunge amene unge ndakaroora chikwambo. Ndinobvise zvinonzi ndiri mukadzi wengozi. Ah. Ah, ndochinjairira iwe. Hamuna kana chinhu. Hamuna ka- inga ndakudza wani. Hamuna kana chinhu. Saka Ah. ndochinjairira. Ndochinjairira iwewe. Ndochinjairira. Hapana kwari kuenda ndinodyei pana hausi kubuda. Ah, iwe unoda kudya. Wakajaidzwa stereki. Hapana kwari kuenda. Hapana kwari kuenda kana Iwe shamari, usina- ndakudza. Ah, eh, eh. Hapana kwari kuenda. Shamwari dzangu dzakatomira Ah, kubva. zvina basa ndedzako. Wanzwa? Ndedzako dumbu rangu ine chitodawo kudya ipi. So unofunga ndofura sora here kuti ndidye panapa? Ah, iwe. Ah. Ndipinde mudumbu mako. Ah, ndinoreba. Ndigosime ndikatadza kuona padhoo panapa nhasi kana usina kubudisa sendi. Chinisiye undobude Ah, shamwari. usi kubuda. Ndikudzoka ndikuuya. Ah, Ah. Nditire mushe iwe. Kuita mushe wokuita sei? Nditire mushe. Ah, iwe shamwari. Ah, Nditire iwe- mushe, ah, saka ibvapo. kuenda Ah, kuenda kuenda kokuita sei? Saka vari kuenda kupi? Iwe shamwari ndikudzoka apa. Saka ndodyesa chindaro iwewe. Saka ndodyei panapa? Ndakuita sei kwewe? Saka Ndikuuya. wakuendere. Sei chindaro? Kapusa sitere kanorwara. Zoku anogara mari, anogara mari muchikwama chete. Izvo kogogonge makatsamwa hanzi Sekuru wako zvakaoma mufunge. ko vaita sei? Izvi zvabuda handina kana kana mari yekuti nditenge chikafu. Izvozvi zvimabhisvo zvirimo izvozvi. Ndoswerera mabhisvo 5 aya. Mabhisvo 5. Saka uri kuti tinodyei manheru? Ndavazi serious. Ah, kule kule Uda chiko kuna. kule. Ndimi zvenyu. Right. Kule. Ah yes. Kule kule. Kule. Aiwa aiwa. Oh. Kule. Aiwa mbomira taura kani vanako. Oh. Serious. Kule kule. Ebuze ebuno. Nana. Inyaya dzekutaura here idzi? Jani. Ah, iyo inga mangwana ekuchikoro tangovhara tese wani. Right. Ndipe kutana. Kotoura Aiwa ndikupa dhoro unotsvaga paini. Eh, ndipe. Kawan kule. Kati yepi yatambika waendesa doro rese manje ona. Aiwa kani tomwa totenga doro. Dimos the divorcer. The general. Adimo. Hazvikupisa. Anobvepi mufana wanga ndakapokuudzwa. Achimpa ndakanyanya nacho zvidhina izvi. Eh. Kule kule. Iwe shamari, iwe shamari ka. Kule. Unozotaura nemuromo wangu kuti Nyama wautaura. apa. Yakumana. Ndadzoka. Aiwa, ndo ndo dhiri racho iriro. Aiwa. Kule ndemuzemu. Chichi. Nemuzi Ataure ikoko. Aiwa, aiwa. Urikuona Kude vachifara. kude. Aiwa, aiwa kuita kwenda kuti wewe. Kwenda Ah, ndipe five. Pake kuita sei? Kugocha uko. Iwe shamari, tokochera kumba ka one. Eh? Kumba kupi? Aiwa, ndinogochera panapa. Votozo wakada kuita ndiwakangwara pora vanhu vese wewe ka. Hamusi kuda. Kule. Kamkwanisa kuzozvimirira kudini? Ndo nyaya dzacho idzi. Aiwa, aiwa. Aiwa, aiwa. Volos, volos. Volos, volos. Dhiri racho ukaona kuti chii? Iwe chibaya padhiri, tonga chipedza nyaya dzechibai. Musiya wewe makandidhuza ruzivo pepe. Naticha pepe. Makandidhuza maticha. Zviro mane munhu aibvapo. Ah, ndizvozvo. Taifembe. Ah, mchebe. Masira ya bana. Masira boy. Eh, mzaya. Zviri seiko? Mabikewo bana. Mzaya. Ndizvo rimwe mabhisiketi zvatikudya tambosirwa kana something nasekuru wako. Maji? Mabhisiketi aya ndo atasirwa funge. Ngo zvakaoma. Ah. Aya. Kana kule mashops apo. Ngwane nyama hanzi ndovati ndofana kudya nyama then ndozoya kuno. Saka mabika sadza. Chii? Hanzi matuma kule kuti vanogucha nyama kuti then uzoya naye kuno. Baba vangu mukati havandishure here vaeni? Ha? Havandishuri. Izvezvi BP yakakwira kundisira mabhisiketsi 5 nekusvika kwandakaita kunoku. Umana nhamo yacho ndakaparei kwenyu? Matuma kudya nyama. Vari kuguchira papiko? Ha? Vari kuguchira nepapi? Pamusoro apo. Zvana ndichakudza zviya. Oh, tarisa. Kutoenda kubraai. Isu tichidya mabhisiketsi. Tiri vangani izvezvi? Plus iwe wauya tinoguta. Ah. Sati hoka. Ndinotipedzera futi. Ndinodhakwa nchembere. Iwe ita mushere. Hamutandudza kuti sister yenyu yakauya. Sister yangu. Sister yenyu. Wewe unepiko? Ndasangana kule apa vachigocha apa hanzi vachiya kuno kumba kuno nenyama. Mashops apa. Nyaya yako handisi kuinzwisiseni. Ndati sister yenyu ndasangana nayo pa mashops apa na kule. Vachienda kumashops vese. Ndimusa vachigocha nyama. Asi kana vapedza kugocha vachaya pano ti todya nesadza. Muna sisi here mimi? Handisi kana kutombowaziva. Ah. Iwe wakupenga. Hasi girlfriend. Ah, kana uya pamwe apa Kule haito zvema girlfriend. Yeah? Haito zvema girlfriend. Ah, ndichazvitrust because kana usirwa mari saka mari yaunoshanda iri kuenda kupi nayo asikana? Musatedzere vholoso. Pane zvaputa. Aiwa tinofanira kutarisa. Iwe usade kutsitirira nyaya. Ngatindotarisa kuti ndiani waanawo. Uyu anosara handi. Eh, handi. Unosara. Ah. Handi. Kama actions anga achiita. Ah, munhu wacho muramu cheche. Ah, iwe hakuna zvakadaro kana. Asina kundiudza kuti ari kuuya inini. Asina kundiudza kuti nini ari kuuya. Ah, bozi kula vaita zvimake. Ah ah ah. Usade kurerutsa nyaya iwe wazvinzwa. But nze munzi yamutemberi. Kana imi makurowa varove but kuti zvite. Handisi kuda kutombonzwa kunzi warove kana kuti ndichana ba. Ndikuda kutovera pandinoda inini. Tsike pahuro. Pandiri kutonzwa. Uraya munhu cheko cheko. Andidzikisira. Andidzikisira. Handi. Kutedza kudya mari yemurume wangu. Sare panapa. Ndatapinda muzvitera. Kule. Ho. Kule, aiwa, zvese bhoka kule hapana. Zvese covered. Don't worry. Izvezvi uri kugocha nawo mahure ako aya ndokushaya mari ero. Aiwa mari unayo nditobva kumba kuchivenenegocha kudai nevanhu vangonawo imari uyo waiona kupi? Ini ndichisafa nenzara kumba ko mari iyo waiona kupi? Mari iyo waiona kupi? Toroka nditarisa. Mari iyo waiona kupi? Yandiri bhiya iri. Iri. Asi bhiya here? Muna chinhu. Unoda ndiite sei inini? Pakuti sei? Pakuti hamuna chinhu katora unoti mune chinhu. Iwe usa. Mira mira amira. Usade kundijairira wazvinzwa. Ungaita ko zvimwe sewahosa rasi wangu wahosa rasi. Usade kundijairira wazvinzwa. Usade kundijairira. Tinopedzera. Mira unzu, mira unzu. Kugamira chii? Mira unzu. Kugamira chii? Usandijairira. Akomana, akomana, unondiuraya ndimababa. Unondiuraya kani, akomana. Usandijairira. Foni iri kwamafu, kwabamaka. Wangoisei kukumba kwakusina pekuchechisa. Akomana, akomana, handiti ndabuda magetsi aende. Zvimwe zvipano kaizwa kunyepa kuti baba mako. Naye mambosiya foni pano. Timosa anambosiya foni panapa. Panapa pasiwe mafoni, apatengeswe mafoni, apatengwe. Pana foni. Sora, sora maitutu, sora hako mukazvi. Handikudza zvikunzi foni hapana. Vakomana, vakomana ndonya unondikwadza vakomana. Zviri kunzi foni hapana saka inenge isakamere. Totaura kumba vakomana. Pakazara vanhu kudai so. Vakomana, totaura kumba vakomana. Totaura kuti chii? Nzeve dzese dzakuwara dza. Totaura kuti chii kumba? Unondinyadzisa pane vanhu ndonyarira pai? Ndonyarira pai? Ndonyarira pai? He? Jairira iwe. Sechinjairira. Simuka. Simuka tinoba. Simuka, simuka. Baba vakomana. Wata.